streets social media tiri mumastreets here nhasi taita kufambira nyaya dzachona handiti nhasi taita kufambira nyaya dzachona tiri kunoko timu zhinji ndoziva kuti rinongoziva kuti Makumbe Productions handiti so nhasi ndokwatiri kuMakumbe Productions kwachona chibaba muri sei bo muri sese aiwa bo handiti manje muno mamusi mstreet mdala hamusi mstreet munomu aiwa kuno kustudio hazvinhu zvenyu zvakarongeka mudara hazvinhu zvenyu standard amenoti timu ringada kuziva kuti ndezvipi zviri kupisa zvamakavagadzirira gore rinoi zvizhinji tichiri kubika zvichiri mupoto alright but pari zvino taburisa rechisikana ichi chokuimba torasa muswe namakingwazi chanteo story tine album iri kupisa zvamai manje musanditaurira iro album iroro muchanzwa kuti madzimbuya apwanya chikari musho handiti kune vasati variona vhidhiyo rachona vhidhiyo iroro riri kutopisa zvotorevesa chaizvo riri pana ukaenda pachannel yakanzi pachi Naxo ini rurimi rwangu manje Naxo Films handiti unonotsvaga anonzi iye Chantel Stole handiti featuring Mark Ngwazi handiti wobva wanonakirwa zvako ipapo muno subscribe nekubva madi malikes ndova toda kuti awande ipapo aiwa hamdarapfurira mberi nekusimudzira maartist muzimbabwe yes tikasana todzokera kumusha mnozi taurai zvenyu hari ndo zvatakatowira kuharare nodzokera kana kudarika umusha chete handiti so pesa paunongonzwa unzi Makumbe Productions ndo Makumbe Productions yachona yese yakatoda izvi so from Uncle saying na Makumbe Productions chitichi much love.